Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi zvakare pane rimwe zuva pavhiki idzva. Haa, tambenge tamboti tangisei, asi tanga tasangana netumakata nhai. Hazvina mhosva, tino nguva dzese tinoramba tichingodzoka zvakare kana pachinge paine zvinenge zvakanganisika. Zvinowanika nhai patinenge tichishanda nemishina yemagetsi iyi. Aiwa, tisati tapinda muchikamu chedu chanhasi, regai tipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vanotipa iwawa yemasaisai ekuti tigone kuonana panyika yese yakatipoteredza. Dande mutande ndiyo inotipa masaisai. Vadikani, vadiwa vatariri nevatereri, nedande mutande zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by Dande Mutande. Nyaya yedu yanhasi taitora setsumo, nekuti tsumo dzevakuru vedu vaitaura vakawanda, asi vachireva zvakadzama, vachireva zvatinogara tichifunga zvinoteedza mazera nemazera atingati magenerations. Nhasi nyaya yedu iri pano iri kuti pfavira ngoma usiku hurefu. Hanzi pfavira ngoma dekara nekuti usiku hwakareba. Tikamboitora sezvazviri toziva kuti ine zvirevo zvakawanda zvakawanda, asi ngatimboitorai sezvazviri. Tikamboitora sezvazviri zvinongoreva kuti ngatiti pane mutambo, pari kutambwa, pari kuridzwa zvinoridzwa izvozvo, ingave ngoma, chingave chii chiri kuridzwa ipapo. Ukabva watanga kutamba uchisvetuka, uchidini, uchijamba, uchiita sei, mashure menguva shomanana unenge waneta. Pamwe mutambo wese uyu kauyu unozosara woenderera mberi iwe waneta, wakotsira, warara, warukutika, waita sei. Saka kurudziro iri pano nhasi ndeyekuti upenyu haudi bvachapfacha, haudi manyemwe. Upenyu kana tichiita kunyange mabasa haadi manyemwe, haadi bvachapfacha. Hanzi tikaisa mutauro wevatorwa, hanzi ngatitorei one step at a time, nekuti tikatora nhanho imwe chete, ukatora nhanho imwe chete ukamira, unonyatsoona kuti mugwagwa uri kufamba hauna uswa here, hauna minzwa here, hauna madhaka here atingati matope, hauna zvingakukuvadze here, nekuti unenge uchitora chinhu one step at a time. Vamwe vanoti aiwa, zvinopera, vanoti zvinopera, saka tichimhanyirira chii chichi. Mandikurumidza akazvara mandinonoka. Saka ngatinyatsoitai zvedu zvinhu zvedu. Handisi kuti vanhu ngavabva vanonoka zvinobva zvatotadzisa kuti basa rifambe, kana kuti wotosiyiwa nendege kana nebhazi. Aiwa, isi tiri kungodzidzisana chete kuti zvinhu zvinoda ongororo, zvinhu zvinoda kunyatsotarisa. Ngatimbotarisai kuti upenyu, sekutaura kwatinoita kuti musika vanhu akapa munhu wese upenyu hunomukwanira. Isusu mukutaura kwedu ndisi tinoti, ah, akafa ari mwana mudiki, mufunge akadimburirwa. Aiwa, vanga vakura, aiwa, vanga vararama. Aiwa, hanzi Mwari vanopa munhu upenyu hunomukwanira, upenyu hunomukwanira. Zvese zvinofanira kuitika muupenyu hwako, Mwari vanokupa nguva yacho. Mwari havadimburireka kunzi haa, vadimburirwa. Vanogodimburirwa sei varivo muridzi woupenyu? Saka isusu tiri kuti muupenyu ihwohwo ndo uri kunzi pfavira ngoma nekuti hwakareba. Kana uchiita chinhu unoita zvishoma nezvishoma uchitarisa. Zvatinoitira chishoma ndezvekuti wagutsikana nazvo here, wazvipenengura here, wabvumirana nazvo here. Vamwe vanongoita zvinotaura nevamwe ka. Mati mamboona kuti kune mumwe munhu wamunonyatsoshaya chaizvo kuti ava vanotengesa, asi vanombotengesei nhai? Vakaudzwa nevanhu kuti tiri kutengesa mazhanje, unonzi ah, ndiwane mari chaizvo, vakumazhanje. Vakanzi tiri kutengesa mengo, vakumengo. Hamuchamboziva uri kuzikanwa kuti uri kuitei. Munoona, mukati meupenyu tine mazita, tine zvatinoita mukati memhuri dzedu, mukati memabasa edu, mukati menyika yedu, yanganzi pachirungu yebrand. Brand rako iwewe nderei? Nekuti munhu nemunhu ka ibrand. Iwe uri brand rako, rako brand. Vanhu vakakufunga kuti Mavis, vanoonei, vanofungei? Vakakufunga kuti Kennedy, vanoonei, vanofungei? Nekuti tati munhu nemunhu ibrand. Zvino kana raabrand ka, harichada kuti nhasi muri kushambadza zvimwe, mangwana muri kushambadza zvimwe, kuswera mangwana muri kushambadza zvimwe. Ndizvo saka muchiona mukati meupenyu mukuti kana munhu akafunga kuti ndinoda magetsi, Anoenda kunoita vanhu vanoita magetsi nekuti vanogara vachingoita zvemagetsi. Akafunga kuti a ndiri kuda vanochera mabhohoro, anoenda kune vanochera mabhohoro nekuti ndo brandi ravo ramunovazivira kuti ava ndevemabhohoro ava. Saka iwewe mukati meupenyu, mukati mekuronga kwako, ndo zvinofanira kupatsanurwa zvinhu izvozvo kuti ndiri kuita izvi, ndiri kuronga izvi, ndiri kuronga izvi. Chinhu nechinhu chaunoronga mukati meupenyu mako ngachinge chakamira chakati twasa kuti uzikanwe kuti haa ava vanodai, ava vanodai. Upenyu ukaumhanyira munopesana nokuti iwo paunenge uchimhanya kuenda upenyu zvinoita sei uri kuruka juzi rauri kududunura. Hamusati mamboona kuti uku munhu anenge achiruka juzi uku richidudunuka, uchiruka juzi uku richidudunuka nekuti unenge usina kuronga zvakanaka. Pfavira ngoma usiku hurefu nekuti kana iri ngoma sezvandambotanga kutaura kuti uri kutamba, ukatamba zvako zvishoma shoma zvishoma shama. Isusu tichakura kwaive nerumvesano, kwaive neruvhensano yaitonzi maballroom ma, ma dancing aya. Kwaive nerumvesano zvekuti vanhu vaiti kana dzimwe nguva muchatanga kutanga zvinenge zvitambwa zvishoma nezvishoma, vanhu vachimveyesana vachitamba zvishoma nezvishoma. Kana papakati apa unoziva ummanzi wekuti aa iye zvino vanhu vakunge vakubatwa nehope, regai tiise mumhanzi wakadai. Aa iye zvino kwakunoedza, regai tiise mumhanzi wakadai. Handiti maona zvanyatsorongeka, zvanyatsorongeka. Kunyange vanodya vano zvine mazita azvo kuti pane zvimwe zviye zvinorezva mukanwa zvinokuita kuti ude kudya, inonzi starter iya. Kunotanga nestarter, havangokutangira kuti poto yako yemazondongo, zisadza rako iro kana chii. Aa, zvinotanga mbichana mbichana nekuti vanenge vachipfavira ngoma. Munombotanga mambopiwa starter, mogadzirisa mukanwa, mogadzirisa mukati mematumbu enyu, mogadzirisa pfungwa kuti dzizivewo kuti a iye zvino taakunodya hoeya, kuti nerurimi ruzive kuti aiwa iye zvino ndaakunzwa kakutapira kana kakuzhwaira kana kakudini, kakuvavira kana kakudini. Kana mabva ipapo makuenda kapamimiro kudya kwezuva, makudya izvo zvakadaro daro. Kana mapedzawo izvozvo kunouya zvekupedzesera zviya zvinonzi pachirungu dessert. Izvozvo kuronga ikoko kwatinenge tichidzidza ndiko kurongawo kwatinoita mukati meupenyu, ndiko kuronga kwatinoita mukati meupenyu kuti tiri kutanga nezvipiko. Kune vamwe vanotanga nezvekupedzisira, vanotanga nezvekupedzisira nekuti hatisi kupfavira ngoma, tiri kumhanyira kuti a zvinozodai zvinozodai. Asi munoziva kuti kana tichitandadzana mazuva ese ka, tine shamwari dzedu dzatinenge tichitandadzana nadzo. Regai ndimbotarisa kuti nhasi tina naniko vari kutandadzana nesu, tina naniko vatiri kutandadzana navo. Regai tivakwazise tigodzoka zvakare pandima yedu. Nhasi tina Fiona Mutomeko. Makadii amai? Ndinofara zvangu mwanangu. Tina Lydia Majinje. Hello amai vedu. Tinofara. Izvozvi farirai pindura. Tinokutenda mwanangu uripo. Judith Manhando. Makadii amai? Ndinofara vanangu kana imi muchifarawo. Pana Natsai Mhundwa. Makadii amai? Haa, maminutes 2. Eh? Farirai pindura ndakuonai. Ehe, great job. Ndibusi. Makasimba here mai Chisamba? Mai Chantel makadiiko imimi? Flora Fiona Mutameko ndakuona mwanangu, ndambokutaura. Makadii henyu? Ndazviona. Mavis Chawa Gurure, how are you mama? Great topic. Ndinofara chaizvo vanangu, tinofara kutandadzana nemi. Tinoziva kuti tiri kutandadzana nevamwe vari munyika dzakatipoteredza, dzimwe dziri kure, dzimwe dzakaita sei. Nyaya yatiri kubatana naye nhasi ndeyekuti pfavira ngoma usiku hurefu, pfavira upenyu nekuti hwakareba. Sei zvandamboregai ndidzokorore zvakare kuti haudi bvachu pfachu, nekuti dzimwe nguva makundano atinoita mukati meupenyu anotiisa pabvachu pfatu. Unopinzwa pazvinhu zvausiri kugona panguva iyoyo, unopinzwa panguva yakaoma panguva iyoyo, uri kuzvipinza wega. Isusu tati ukapfavira ngoma, taurira kana shamwari dzako, hama neshamwari kuti izvi ha inini handisati ndakwanangu, handisati ndakuzvigona izvi, imboitai henyu. Hongu, kana usati wakuzvigona, usati wakuzvigona. Zvimwe kana zvacho ndozvinozokushoresa, zvinozokurwadza, zvinozokukunisa nekuti unenge wamhanyira zvinhu wapakati. Vadiki vanoti zvabhainda. Zvino hazvabhainda ka. Ko kana zvabhainda zvino waakuchinyara kubuda panze, waakuchinyara kutaura nevanhu vawakavimbisa, waakuchinyara vamwe vaunenge wakatorera dzimari kuti aiwa zvinobuda chete zvinobuda, iwe uchiita zvokumanikidzira zvinobuda zvinogoneka zvinodini. Saka isu tiri kuti tikapfavira ngoma yedu iyi, nguva yekuronga zvinhu tinoiwana. Nguva tati upenyu ndehwaMwari. Mwari ndo vakakupa upenyu hunokwana. It's a complete circle. Hapana paunombodimburirika ipapo pawakanzi unosvika ndo paunosvika ipapo. Asi ita zvinhu zvaunokwanisa ingave mari. Pamari apa ndo pane makwikwi akawanda. Pane makwikwi akawanda. Vamwe vakazotengesa ka eh, stove Sezvinotaurwa nevadiki, vakatengesa chitofu kuti magetsi aenda ndaakutenga huni. Vakatenge, vakati, vatenga, vatengesa kudaro chitofu magetsi akabva adzoka. Mochiita sei? Vamwe vakatengesa zvinhu zvihombe, vakatengesa imba kuti aronge chinhu chidiki. Watengesa imba usisina pekugara, zvinhu zviyo zvorega kufamba. Woita sei? Ndosaka tiri kuti aa Bhora pasi, pfavirai ngoma usiku hurefu. Mukati mehupenyu tinogona kubatsirana, tinogona kusimudzirana, tinogona kubata takawanda. Iwewe bata paunogona. Bata paunogona. Nzou ikadonha pasi apa ikanzi ngaisumudzwe, iwe kana uchigona kusumudza wakabata kunzeve, bata ikoko. Iwe kana uchigona kusumudza wakabata makumbo, bata iwayo. Iwe kana uchigona kubata muswe chete bata iwowo nekuti ndokukura kwakaita ziupenyu. Rakakura asi iwewe bata paunogona kuti ufambe nenguva. Makwikwi akanaka hongu akanaka kunzi chaita vamwe chiitewo kana chakakunakira kana chakakurerukira kana chichikupa pundutso nekuti zvakasumudza vamwe pamwe iwe hazvikusumudze. Zvakanakira vamwe pamwewo hazvikunakire saka isu tiri kuti pfavira ngoma usiku hurefu ona pako nekuti kunyange tikaisa tikaenda kujaivhi chaikoku vamwe vanogona kutamba vachienda pasi chaizvo iwe pamwe haugoni kusvika pasi vamwe vanogona kutomuka iwe haugoni kutomuka pamwe unogona kutamba wakamira vamwe vanongogona kuzunzira vakagara pacheya vamwe vanogona kutamba nemaoko zvako ndezvipi Ndiwo mubvunzo watinoda padzidziso ino, kuti zvangu ndezvipi? Tinombowana nguva here yekuzvibvunza kuti zvangu ndezvipi? Kana kuti shamwari yako ikangokufonera kuti haa shazka iri bhoo here, iripo here, iri kuita here, iri kutoita, iri kutoita, watopinda mazviri. Hanzi ngatipfavirei ngoma nekuti usiku hurefu. Zvimwe zvacho tikarega kupfavira ngoma tinosvika pakufa, pakuurayiwa, pakurwara, pakukundikana, pakusazodzoka kumba vanhu vakashaya kuti takaendepi nekuti tinenge tichingofamba tichiita muswera kuenda mukuwasha wezuva. Tinenge tisingamire, tinenge tisingaite sei, tichingoteedzera chete. Kupfavira ngoma kwakanaka. Vamwe vari kubva vatoti ah, zvanzi pfavirai ngoma usiku hurefu, regai tigare pasi. Panapa hatina kumboti gara pasi. Haugare pasi. Kana watongozvarwa wabuda mudumbu raamai hapasisina kugara pasi. Ndosaka muchiona kuti kana wazvarwa vanokutora vanokubata wabatwa neuyu wabatwa neuyu zvinoramba vanhu vachingokuchinjana maoko iwaya. Ko iwewe basa rauri kuitira vamwe basa raunoita iwewe rinopundutsawo vamwe nderipiko? Zvese zvatiri kuita mukati moupenyu takatozvionawo vamwe. Zvauri kuita, zvandiri kuita, zvinhu zvatakadzidza, zvinhu zvatakaona kurakidza kuti pane vanhu vakatanga kuzviita tisati tazviona. Saka kuti zvigare zvirarame kusvika pekuti iwe uzvione ini ndizvione zvinoreva kuti vakapfavira ngoma. Vakapfavira ngoma kuti tizvione. Kune zvimwe zvekunzi zvikataurwa iye zvinonzwa ndi zvakaitika rini kuizvi? Ah, tinombozvinzwa izvi. Ah, tinombozviza ndezvekupiko? Ndezvarini? Nekuti zvakaitwa bvacha bvacha. Zvakamhanyiswa, zvikarasika, zvikaputsika, zvikakanganwika, zvikatsondora mwoyo yevanhu vakawanda vakazviregedza. Asi kana zviri zvinhu zvakaitwa nhanho nenhanho, kana zvakaitwa nana sekuru venyu, munenge muchinzwa kuti vana sekuru vana sekuru venyu, vana mbuya vana mbuya venyu, vanaani vanaani venyu vaiita zvakati, vaiita zvakati, tichinzwa chete mukudzidza kwedu kwatinenge tichiita ikoko. Musha, vanhu vanobva mumhuri, vanhu vanobva mumusha ndivo vamwe chetevo. Hakunai vanhu vekubasa ka, hakunai vanhu vokuchechi ka, hakunai vanhu vokunyika ka, vabva kumba vaya. Saka tichiti gavi rakanaka rinobva kumasvuuriro. Vabva kumba vaye ndovanoti unga unga vasvika pabasa, ndovanoti unga unga vaenda kuchechi, ndovanoti unga unga vaenda kubhora, ndovanoti unga unga vaenda kunyika. Asi kana vodzoka zvakare vanofamba nemugwagwa umwe chete iwowo, vachidzoka nemugwagwa wavo umwe chete iwowo kudzamara vasvika mumba. Saka isusu tiri kuti ngatitangei nekwatiri kubva. Zvakamira sei kumba? Zvakamira sei kunharaunda dzedu? Tiri vanhu vatema, tinonzwirana, tinobatsirana, tinosumudzirana, tinogona here kutsuurana? Kana kuti tiri vanhu vaye vanozongotaura kuti ah, speed yake yanga yakanyanya uyu mwana uyu. Takagara tazviona kuti hapana kwazvinosvika izvi. Amai ava Tanga tavaona kuti zvavari kuita izvozvi izvi haa hapana kwazvinosvika zvinoponja. Isu manje hatidi kuti tiponjesane saka tiri kupanana dzidziso imimiwo muchitipawo shuviro dzenyu. Regai ndimbotarisa zvakare shamwari dzedu dzatiri kutandadzana nadzo pachikuva chino ichi. Ndinoziva kuti shamwari dzedu dzakawanda dzinenge dziinesu tiri pamasaisai ipapa. Ndiri kuona panapa tina Fadzai Tangai Hove, Doctor Rebecca Chisamba makadii amai? Ndinofara chaizvo mwanangu Fadzai. Zakaria Choto, Mai Chisamba makadiiko? Ndinotenda ndinofara. Tina Egna, Agnes Charuma, ndiAgnes here uyu kana kuti Agnes makaita wani tinotekesa haa ndinofara uyu ndiSamanyika uyu tinotenda nedzidziso ende makachena zvisingaite amai Chisamba aiwa ndinotenda mwanangu ndinotenda zvikuru Mucha Muchaneta. Yes, Mucha uri right here? Ndiri kukuona ikoko. Eh, vakadiko vazukuru, makadiko. Hanzi makadii amai Chisamba? Ndinonzi Mucha kana Pepe. Iwe iwe. Ndakambomukanganisa zita rake Mucha kana ndabva ndakumudaidza kuti Pepe. Saka akuti ndinonzi Mucha kana kuti Pepe. Ndinofara Mucha umhorese vazukuru, umhorese mukwasha. Ndinokutenda nekunge muchitandadzana nesu mudzidziso dzakadai. He, baba vachiri kuridza here? Ndoziva kuti vanoridza Muchaneta. He, tichaiteererawo. Grace Makombe, makadini kwamai vedu? Looking good. Aiwa, muri kundichengeta kavanangu. Ndinotenda chaizvo. Pano ndina Juliet Munanga. Muri sei mama? Ndinotenda. Ndina Fadzai, ndambomutaura abva anyora zvakare Fadzai uyu. Mai makadiko? Aiwa, haa ndinotenda. Mumwe ari kuti muri sei mom? Ehe, Juliet, ndinofara zvangu mwanangu. Munyaradzi Sheli Matika, makadii amai? Aiwa, ndinofara zvikuru. Natsai Mhundwa, tinotenda nedzidziso yakanaka. Aiwa, ndinotenda kana muri kugashira dzidziso. Sylvester Makwiranzou, makadiiko mom? Ndino, ndi, ndomho, ndimhoreseiwo First time kubata live yenyu haa ndinofara kana waibata kanai wakadiiko zvako Shylet ndinovimba kuti mazuva ese uchafa nhasi tangouya uri musi wechina e, zuva redu chairo musi wechishanu na 12 o'clock dzemasikati asi taziva kuti vamwe vedu vanenge vari kumakereke vamwe vanenge vafamba nezororo reEaster saka tati aiwa hatingashaye chirongwa regai tiite musi wechina handiti ka e, panapa pana Ivy Rambu hanzi ah makachena. Aiwa ndinotenda chaizvo ndinokutendai. Tiri kuenderera mberi nenyaya yedu yekuti pfavirai ngoma usiku hurefu. Ukanzwa munhu achitaura newe. Tanga wanzwa kuti ari kutaura nyaya yei. Bvunza kana usina kunyatsonzwa. Muri kuona hondo zhinji dziri kurwiwa nenyika idzi? Muri kuona hondo zhinji dziri kurwiwa mudzimba nemumhuri nemumabasa nekupi? Mumwe munhu anenge asina kunzwa zvataurwa nemumwe. Mumwe anenge ataura zvakati, wazoti wakati, wabva wanditi wakati, wabva wanditi. Aa, pfavirai ngoma, nyatsonzwai. Kana musina kunyatsonzwa munobvunza kuti zviye mati kudii? Aiwa handina kukunzwai. Aiwa zvakati. Kazhinji kacho kana wakapfavira ngoma, kunyange ukambouruka, ukapengereka, ukapengereka kuti ya mandidena mabva mati makati makati, unobvuma kuti aiwa mufunge zuva riya riya rakakonana vanhu zvandini ndakakanganisa nekuti ndanga ndisina kunzwa zvanyatsotaurwa. Asi unonge unonzwa munhu achiti aiwa iwa I was misquoted, I was misquoted. Ko iwe unongoitwa misquoted pese pese waita sei kuiwe? Haunyatsotaurawo here zvakanaka ugonyatsonzwika? Saka isusu tiri kuti upenyu ndakudzokorora nokuti ndakunopedza chiringazuva chiye chakukwikwidzana nesu. Ndakudzokorora zvandambotangisa nazvo kuti upenyu haudi manyemwe. Upenyu haudi bvachapfacha. Upenyu dzimwe nguva haudi zano ndoga asi munhu anopangwa aine dzakewo pfungwa. Saka ndozvatiri kukurukura izvozvo kuti ngatipfavirei ngoma usiku hurefu hapana anzi amire. Ndinoda kukushuwirai Easter ine mufaro. Tinoziva kuti izororo rekunamata. Vari kufamba mufambe munyasha. Vanenge vakazorora kudzimba muzorore munyasha. Vari kutenderera vari kudini munhu wese ngaanzwe kuti tiri muzororo rechitendero. Munongozviziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMike Samba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi hatigoni kupedza ka tisina kutenda vatipa iwaya masaisai ekutaura nevari uko nevari uko. Masaisai taapiwa nedande mutande. Mike Samba Show is powered by Dande Mutande. Nedande mutande zvinoendeka. Mazviona zvichiendeka ka. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba. Thank you.